chichikonzero nasi ndobva ndasumuka ndokupinda ndokutora sauti ndokudira musoro nemui miro mangu mese ndakazowana tii ndomuka miri wangu wese ndirare sokuti ndinorara futi pambedha hazviite ndanyumwa manje ndobva ndatendeuka ndobva ndabhuraketani nditoona kune munhu akamira so pamasesi hambaza ndiri kutaura zvezvi ava vamwe ava vari padhuze neni pawindo to asi havaoneke nebvudzi mhere dzese dhama haone munhu uyu munhu uyu paakandiona kuti ndaonekwa ndopaakabafamba kubva dzokera kukwira masterisi ava manje ndopandakazoroti ndingakuya kubva vabateerana kuenda so ndopa ndakazodaidzira amadzama evenyi dziri ku amadzama evenyi dziri mu ndoenda sabhuku muri pana zvakubatsira murumo vana vababa ava ndikaika mukomasilai ndiye pana vana vababa vanofanira kuripa mhosva because amai vavo vari kugara pana pachichema almost every day. Kune uripwa unofanira kubva pano uchienda kumusha kwenyu imimi kana muri ndimi hama dzamai vavo. Zviri kuitika panapa zviri kuitika ndoti mumboniteerera muchana mashiripiti ese teererai sabhuku mashiripiti mapipi ari kuitika ndakaona amai vavo avo patakabva panapa vachichema asi vairatidza kuti vari kurohwa nababa. Pane mhosva panapa saka panofanira kuripa mombe dzinofanira kuenda kumusha kwenyu dzinobhadharwa nevana vevavo. Zvezvidhoma imwe nyaya isekondari saka ndandiri kutsvaga nyaya nemhosva nemhaka kuna Mwari. Mwari aibvati nononono munhu wamuri kuenda nemhosva akarova amai ngaabvume mhosva. Amai havarohwe ingozi. Prophet tichipupura ipapo isusu takakura takaberekerwa muno hongu zvese zvamuri kutaurisa 100%. Sei muri kuti ndiri 100% ini nhoroondo yavo iva kukura kwatikaita ndogara afa next time ndogara pa next door paka saka muri kuti ndiri muprofiti here ndozvandiri kutaura kuti 100% apa pamba pangu pa next time ndakakurira pano kusvika ndisvike pari zvino. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Kaza, makadiwa aiwa tingodare makasara zvakanaka takasara mushowena naika aiwa takazoripinda zvedambudziko takavaona vakauya alright baba vasvika tauya nawo munhu waMwari aiwa madzibaba Petros vari pano vadzoka sekuimbisa kwavakaita zvine nharo ese mukuru wangu zvine nharo hanzi kudii akauya pate zvakuratidza kuti ndisi ya saka makavaita sei mani ngandirwadziwe kuti ndirare so ndapedza kuona TV kuti ndirare so zvadine kambu yandibata kambu mapfupa ete kubatwa nekambu kuti ndimuke kuti ndimuke kuti ndimuke zvadinetse kuti chichikonzero nasi ndobva ndasumuka ndokupinda ndokutora sauti ndokudira musoro nemui miro mangu mese ndakazowana tii ndomuka miri wangu wese ndirare sokuti ndinorara futi pambedha hazviite ndanyumwa manje ndobva ndatendeuka ndobva ndabhuraketani nditoona kune munhu akamira so pamasesi hambaza ndiri kutaura zvezvi ava vamwe ava vari padhuze neni pawindo
2 asi avaoneke nebvudzi here dzese dzamaone munhu uyu munhu ipa akandiona kuti ndaonekwa ndopa akabafamba kubva adzokera kukwira masterisi ava manje pandakazora ndakuda kubva wabateerana kuenda so ndopa ndakazodaidzira ndopa ndaziva kuti dzisimbafa idzi vanhu vanyava ndopa ndaiona apo tiri kunge tumhukapo apa woiri apa vanokwira but vakatoreba zvakaita sesu asi havasiyana nekachidhoma kayaka vakaita sesu so ndozvakareba asi imhuka wawana ndodaka riri panapo hama dzaamai venyu dziri ku hama dzaamai venyu dziri ndoenda sanyikaenda mukuru makali Magazine. inovhara ini ndinoitwa baba petro yaitanga takwazana bisaiti kabuti muri pana zvakubatsira murumo vana vababa inzwaika mukoma silai ndiye pana vana vababa vanofana kuripa mhosva because amai vavo vari kugara pana pachichema almost every day kune uripwa unofanira kubva pano uchienda kumusha kwenyu imimi kana muri ndimi hama dzamai vavo zviri kuitika panapa zviri kuitika ndoti mumboniteerera muchana mashiripiti ese teererai sabhuku mashiripiti mapipi ari kuitika ndakaona amai vavo ava patakabva panapa vachichema asi vairatidza kuti vari kurohwa nababa pane mhosva panapa ini ndiri muprofiti nganzwa ndakuti ndiri kuda nguva ndikaida kutsvaga nyaya kuna mwari baba ava nemhosva maoko avo vakarova amai kuzvinzwa here saka panapa vari kurohwa naamai vavo saka panofanira kuripa mombe dzinofanira kuenda kumusha kwenyu dzinobhadharwa nevana vevavo zvezvidhoma imwe nyaya isekondari saka ndandiri kutsvaga nyaya nemhosva nemhaka kuna mwari mwari aipati nononono munhu wamuri kuendera nemhosva akarova amai ngaabvume mhosva amai havarohwe ingozi uteereka masengo ese avari kuona nemashiripiti ndaamai vavo oda kuripa tauro kwamuri chokwadi changu chose handina amai handina asi kutoti vanhu hanzvadzi ndo dzakanwisa amai mutero inini handamborwa amai hanzvadzi ndimi muri ropa rimwe chete hanzvadzi ndo hapana chakambosiyana inini kwete teereonzwe baba ini ndikarova amai panapa uyu anoripa mudhara uyu anoripa hapana patinombonzvenga nyaya hatina kokunzvengera muri kurohwa naamai venyu panapa mubvurira muri kuona panapa zvese zvamuri kuona mashiripiti ndaamai venyu nonyaya ndikasvikotambira saka taane nyaya mbiri isina kubvira yakanhongwa nen'anga baba ndizvoka n'anga dzamakatora nevanhu vese vamakatora mudhara yakaripa mhosva hapana kana musi mumwe chete wamuchanzwa kuti aona chinhu panapa saka vana vavo vari kutora vaprofiti vachiuya pakati pemusha uno vachiri tiri kutya vaprofiti vachiya kuzoimba hosana vakapfeka zvichena vakaita sei pane nyaya panapa ngavaungane vana vababa vazukuru venyu imimi vaudzei kuti inini baba Petros ndati mhosva yakaitwa yekupumwa kwakaitwa ambuya uroi vaigara vachirohwa everyday vachinzi iwewe uri muroi ndo vari kupfuka pano ipunishment idzi kuzvinzwa here mudhara sabu yangu nyaya yabuda kana ndadaiso ndafambira zviripo saka ndakukumbirai varume kuti tiite chinhu wani isusu nemudhara uyu sekukumbira kwaakaita ndiri kuya rubatsiro kana tatenderana ini ndichakumbira amai vacho kuti uyu mwana imbozororai vana vari kubvuma mhosva ava voenda kundoita dare rekumusha kwavo yeti taane zvinhu zviviri zvatakugona kuita zvekuburisa mweya waambuya vanova vari ndivo vane shungu pakati pemusha uno ameno kana muri kundibata mushe varume nyaya yevava inogona kujeka titese yakajeka ngatitataura zvinhu semakadzvinyirirwa nyaya yenyu yakajeka here uye yakajekera papi
important. Mirai sekuru imbo mirai mimi. Ayo imbo mirai. Indinda nevana vanditi. Mirai atiri kuti muendere pamberi dare. Sekuru ichokwadi here kuti muri hama ya baba Mudini? Ichokwadi. Ukama wonya wakamira sei? Uri kunana baba tingoti kana uri kunana baba tiswaka uyu muzukuru wedu. Pakuru pana tete pana baba. Alright. Nyaya yataurwa nemuprofiti baba Petros yekuti ava vakarova amai munoinzwisisa sei imimi? Ndoinzwisisa. Pakuti ya pane ndakanzoti vakatorowa nambuya. Because tanga tiri kumakuwa kupane kwanga kaitika rowa. Umwe wanga washaya. Saka takutovaviga pepa. Izukuru wako yakwandira chibva ndiudze nyaya dzayo. Kuti toda kuti tigadzise gwara mai chichi. Saka takutoudza mbuya wachibva wandishedza. Zvikanzi imbomira nyaya idzodzo pane nyaya dziripo. Ndabva ndabvunza nchibva ndazodzwa izvozvo. Zvokunzi ava vakarova amai. Saka hanzi pane kuripa kunoda kutanga paitwa kuitira kuti gwara urite zviitika. Handiti. Imimi madzibaba Petros munovaziva here? Ndangovanzwawo ndakasandavaona ndangovanzwawo zvekuti pane madzibaba achichi. Makambovataurira here nyaya yamakaudzwa ivo vasipo yavari kutaura? Hasandatomboona first time. Zvine chokwadi here zvavari kutaura? Haikuna kutya. Ini ndindauya navo. Handiti. Aiwa tinotenda. Tatango clarify nekuti vanhu vazhinji vanofunga kuti madhirama atiri kuita. Handiti ka? Zvini chai. Ndimi waridzi wemusha. Saka kana muripo tiri kuti tina baba Mirai Zvinyunguru wangu. Tina baba wedu kutaura nemi. Chichemo changu chimwe chete. Nyaya inofana kutambirika mumaoko menyu. Yoenda kunopinda mudare ramambo. Iyi nyaya haisi diki. Wesi pane nyaya dzeuripwa dzinofana kuitwa. Dzinofana kubva panapa. Kana muri kuda kuti baba vasununguke pane pazogarika. Wesi ambuya vari kuchema every day. Vakauya kwandiri vakati nhaiwe ini ndakarohwa nemwana. Kurohwa kwandakaitwa ndine shungu. Taurira vanhu havabhadhare. Saka inini ndega mbune ndiri kurova vanhu. Ndonyaya ndakatambira. Aiwa kana yakachena. Saka ndauya kuno ndichiti ngatichiendai kunoisa chirangano chekuti murume uyu asunungurwe iye nevana vake. Because mukasaita dare rekuripa, dare rehuripwa rekubhadhara, musha uno uchavharwa, mudhara yachasara. Ndo pane nyaya. Shungu dzina ambuya vari kutodzorwa nevamwe vafi kuti aiwa usadaro ungapedze vazukuru vako here. Enda unorova muridzi wenyaya. Enda unorova varidzi vacho. Saka nyaya iri panapa haisi yezvidhoo. Inyaya yaambuya nemwana, amai nemwana. Nyaya yamakatarisa imimi mese nenyaya yamuri kufungidzira mupfungwa sandiyo nyaya iri paground. Izvo ndezvezvo kuti vanhu vemanext door nevamwe nezvimwewo zvinenge zvakaitwawo kumashure uku zvakungosangana, asi musoro wenyaya ndaambuya. Amene muri kundibata mese. Tinotenda munhu waMwari nekuti tiri kupupurwa nehama yekwaambuya. Amene varimwe muri kundibata mese. Ndiri kukumbirisa nemweya waMwari. Isai musoro pamwe chete. Munhu akabvuma kuwana rubatsiro anobatsirika. Manzwiza? Ndofunga inini ndichitanga kutaura nyaya pamusha uno ndakati ndaremekedza mukoma Slai vanditi ndiperekedzei, ndo ndaremekedza. Izvo ndazoremekedza vanhu vandakasvika kusangana navo pano ndichiona nehukuru hwenyu, vamwe vakoma vamwe vaninyina. Asi nyaya iri panapa haina kundifadza ndichiona amai vachichema. Vakagara pamusha uno vachiti isusu kuuya kwatiri kuita panapa tiri kuda kubhadharwa. Because one ndakapumwa uroi, 2 ndaigara ndichirohwa. Tinotenda. Saka mukuru wangu
tobatsirana here kana kuti kwete? Munoita zvamaona ndizvamunoita, munofanira kundibatsira. Right. Ndinda kutora. Pari kuda kuti pajeke manje. Panapa hatisisina nyaya dzekutenderana zvakaita paipa. Zvekukumbirana ruregero kana kunge toda kunyengerana kuti ndikubatsirei. Ndoda kunzwa kwamuri muridzi wemusha. Ndokubatsira here kana kuti kwete? Ndoita zviripo here kana kuti indotena hangu ndodzokera kwandapa? Woza handina losi yandinenge ndaita. Inini ndoda kuti musanda kudaidze, ndoda kuti mundibetsere zvinhu zvamataura, ndoda kuti mundibetsere ndisasamuke zvinhu. Muri kubvuma here kuti imimi muchagara pasi nevana venyu muripa amai venyu? Zvamuri kutaura izvi, vakauya vana vangu hazvina problem. Asi pakutanga vakaripa, vakanwisa mutero. Hamusi kundipindura baba. Indokumbira kuti jeke. Kujeka kwatinoita isusu ndekwekudai. Makasununguka here imimi kutaurira vana venyu kuti ambuya vedu vari kupfuka, ndiri kurohwa naamai kuno kumba. Muprofiti ndo zvaataura, imimi vana vangu tiri kuda kuti tigadzirise tiende kumusha kwanasekuru tondoripa. Inini ndinenge ndiripo seziso renyu. Avana mukomasilai tichiona kuti chivanhu chazoitwa nevava sabhuku varipo ndicho here chaita kuti mudzimu nemashave ekwambuya atambira misodzi yanyarara. Mbama yemunhu akafa baba haivhikike. Inini panapa ndikavhara mbama murume weku mukandamba so aribata ruoko. Asi ndikabva panapa kurova chete kutsika nekuenda. Mbama yemufi. Saka nyaya yeshungu dzengozi ndozvozviza vamukona mashiripiti ese amukona. Vaprofiti vangatsvage nyaya dzakawanda, mukatora n'anga mombe dzikapera pana imba takatoguma tatengesa nesitendi. Ndati inini nyaya yaamai ndiyoda kugadziriswa, saka todii? Muri makasununguka here kutora vana venyu movagadzika apa? Vana vangu muprofiti ari kuti isusu tine mhaka yatakaita kuna amai. No, zvese ndiri kuzinzwa. Akarasa ndoramba. Amena naamai titese. Ndizvo here varume? Vari kubvuma here? Vabvuma? Vangani vari kuti vabvuma? Aiwa, kamuprofita zvinoitika ndizvokuti inini ndinda kudaidzai. Aiwa. Bomira mzwe chaunga. Hamusi kuramba? Hapana chandoramba. Urikuzwa? Haleluya. Ndokubvuma. Ndinda kudaidzai. Hapana chandoramba. Right, nyaya iri panapa. Nawo iri pamusha uno. Tichakumbira sabhuku sekuru. Sabu sekuru ini motaura hama dzenyu nemudhara ukomasilai ava ndiri kuvada kubhindura mangwana kusei sekuru ndikupanzwa wesi pane nyaya tu yemudzimai wavo yemudzimai wavo neyaamai vavo. Saka ndichada vanhu vari kuchiweshi asi da kutanga nevavo. Saka nyaya yamakaenga panapa ndoyandira kuburisa ichaita kuti mudhara yasunungurwe. Tinotenda baba. Amene mani bada? Ndapanzwa baba. Saka zvenyanga nezvidhoma nezvikwambo sendekai ngatidhile nenyaya iri paground. Zvemazizi matatya nezviyi ngatimirei. Doti no tapedza process mudhara taakuita inonzi chenura. Taakusunungura uyu murume uyu kumubvisa pagombo remngwena. Tochiti kazi waye mukuru muri sei panapa tontoya takaparara pachirarika pana. Saka ngatange tapedza yemhosva tozopinda kune iri kusere. Yaamai vavo. Yes. Yaadzimai vavo. Yaadzimai vavo neyaamai vavo. Nyaya dzese ndichadzitsanangura mafambiro adzakaita dzese ndinadzo. Tapedza kudaro taakuchidzoka panapa, saka zvinoda kufamba tichikasika. Amai vavo naadzimai vavo kwaya kwandiri baba vakati uyu munhu siya akadai kana asina kubvuma. Saka ndatofamba nemupaipe ndichitoziva. Saka mamuchiona pamamuchitaura nyaya dzisanga muchitaura ndasikadzinzwa. Ndandiri kukumbira kuda kuti ndinzwise ndoita sei. But no munhu uyu kana achinge abvuma musunungurei.
Saka nhasi vane right yekufonera vana vavo. Hazvina basa ari kuSouth Africa kana kuBotswana. Iwe buda kwauri ikoko uya kuno kuZimbabwe. Mweya mutsvene wati ndoda kukuonai. Vouya panapa toita dare rimwe chete. Vazere nekutya vana vatosvikewo panopamba nekuda kwokutya zvinosanganikwawo nazvo panopamba sekunzwa kwatakaitayo baba ivo sekuru vamudimo vachipupura vega. Saka hamene kuti panofambiswa sei munhu waMwari. Poa manamba yavana vacho. Tinotenda. Motaura navo. Tinotenda. Movaudza kuti inini ndiri kukumbira kuti vauye panapa. Hapana chiri kutyisa. Pandiri kubva panapa ndichataura naambuya vavo naamai vevana. Kuti aiwa vana varwiswa. Aiwa mudhara imbomuregerera iwe. Abvuma nyaya yake. Kana vabvuma vachirevesa. Because munhu akafa anovheta munhu kubva mupfungwa kusvika mumwoyo. Ukanyepa unyepere inini. Ukataura chokwadi hautaurire inini. Unotaurira vekwako. Antori project. Hongu. Ndichifunga kuti semauiro amaita sebasa ratakabata pamashura apo. But ini makazoita dare namweya ndobva maona dambudziko ririkonzeresa. So kuda kuti pauda tanga pasorwa dambudziko iroro ramakazondobata ndiri. Then hari zvimwe vachasara vakaita sei. Ndinovapa munamato. Hongu. Plus dambudziko rokurohwa iri. Inini handabata sikazozivawo vana vadikwa ndiyo. Uyu muzukuru wangu iye. Amai ake venza amari kutenga. Asi uyu murume uyu chokwadi ane mhaka kuti munhu wandaiziva ini waigara urova ndiye mudzimai wake chaiye. Iyo nyaya yemaibata zvakanaka. Uyu airova mudzimai wake zvakanyanya. Ende ndinaka haana kupararira kuno. Akapararira kuno akaziva kazoibva kuno. Saka tangokumbirawo pamweya. Please edzai kubatira murume. Sabu. Minyanya kana. Asi imimi makabvuma kuripa mhosva dzenyu dzamaita munope nyaya dzenyu dzinopera. Zvakafanana kuti ukaenda kudare pamberi pekoti uchisvikotaura mudare kuti inini handisina kukupedzerai nguva ndindaiba mafoni. Dare rinokupa mutongo wako. And unota easy. Unoreruka. Saka ndiri nyaya tu dzemudzimai nedzaamai vemurume uyu. Nyaya dzisedzo ndinadzo mukuru wangu. Ava vafava ndakawirirana navo inini. Uyu murume wachabuda mumwe. Ndeyekuti isusu panapa tichavaka munamato. Munamato watichavaka. Panapa ndamiswa baba. Ini ndandipinde red robot. Mukuru wangu nditeerere. Ina ndipinde red robot. Kunyangwa muine problem yakaita sei. Tinobvunza vekwenyu. Tobvunza vekwaamai venyu. Tobvunza kuna Mwari. Ndinoshanda ne3 madepartment. Andinobvunza. Azvinditorere nguva kuti ndiwane information yako wakamira ipapo. Saka panapa inini ndawana nyaya yababa. Ndichibva ndanzi zvese zvauda kuita enda umire. Muri kuteerera? Dzamara isusu murume yabvuma kuti ndakapara mhosva ndigadzirisei ndiripei. Saka pane nyaya mbiri dzinofanira kugadziriswa. Saka ndiri kukumbirawo Sabhuku nevamwe vakasununguka vaviri vatatu mangwana kuseni Friday na baba apa vouya kubhindura. Panapa muteuro wandiri kusiya ndaita ndewekuti imbomirai neshungu dzenyu kurwisa mudhara. Komasilai iyi nyaya yakajeka. Mazvinzwa haitombodi kuti patakurwe mombe panapa. Ava ndovaridzi vemomba. Mombe dzese dzakaenda kun'anga dze dzaipiwa n'anga dzichipiwa profit dzafanira kupiwa. Mazvinzwa. Saka chinhu chandakukumbira panapa. Because vana vavo vari kufamba mumaprofiti vachinzi pamba hapasi right. Chokwadi panapa hapana kuchena. Musha uno hauna kuchena. Ndiri kutenderana nemaprofiti vese vaitaura kusachena kwepanapa. Musoro wenyaya ndewekuti amai vevana vepano namwe nevo vari 2 ndo vanhu vandine nyaya navo. Saka clear iyoyo. Saka nyaya yenyu apo motomboita mwoyo murefu mweya wekubereka nemudhara. Ndizvo inini ndichafamba naye kusvika tapedza process yese kusvika mukuru wangu ava right. Tinokudzwa.
taura kwamuri muprofita taura zvakanaka steri pana mai vangu kutaura chokwadi handina kana kurova mai handina asi handina kutaura chokwadi kuna mwari zvichimudza maoko mudzimai hamuna kurova here aiwa mudzimai ndairova kuti handaida kutungamirwa mberi mudzimai ndairova Prophet, tichipupura ipapo isusu takakura takaberekerwa muno. hongu Zvese zvamuri kutaurisa 100%. sei muri kuti ndiri 100% ini Nhoroondo yavo iva. Kukura kwatakaita ndogara pa next door. Ndogara pa next door paka. saka muri kuti ndiri muprofiti here Ndozvandikuta kuti 100%. Apa pamba pangu pa next time ndakakurira pano kusvika ndisvike pari zvino. Hapana chamunentaura pamusoro pemurume chandisingazive from A to Z. Achitanga kugara pano ndaigara. Saka nhoroondo dzese tinadzo. Pesa apa ndambenge ndakanyarara muchimbotaura naasekuru. Iva asekuru ari pamwe ngavapupura futi. Vanditora sekuru wangu futi iva. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.